Tauya tine update parufu rwa Dog Judah anova ari mwana aizivikanwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe through Stand Master aposiviswa neveBumlow Construction muridzi wacho osivisa achiti iye imba yaaida kuvakira Dog Judah ari kuti iye haasi kudzokera kumashure vachazadzisa chiitiko ichi ende vachazadzisa chishuwo chaidiwa naDog Judah as a celebration the legacy of Dog Judah. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana munyika yedu tichiti kana pane vachangosvika paHarare Networks aiwa ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri pakuchema Dog Judah munyika yese yeZimbabwe vanova veBumlow Investment Construction inotungamirwa naMr Marambire vanova vanozivikanwa nekuvakira vanhu vakasiyana-siyana dzimba vanova vanga vakapromisa kuti Dog Judah vachamuvakira imba kusvika ipere. Asi chiitiko ichi chakazosvika kuti Dog Judah asvike pakushaika imba yanga isati yavakwa zvayo asi mamaterials ekuvaka imba iyi aiunganidzwa zvakaita kuti veruzhinji vabvunzewo vachiti sezvo Judah ainga nechishuwo chekuti avakirwe musha wake ende musha wake ugomirawo zvakanaka agogarawo ipapo asi hazvina kuzoitika sekudaro nekuda kwekuti rufu rwakatanha Dog Judah. So vaMr Marambira vanova pavakavhizitira Stand Master vonyora vachizivisa kupeji kwavo pamusoro pechiitiko ichi apo Bumlow Construction Manager Director Marambira reaffirmed the company commitment to fulfill the pledge of constructing a house in memory of Dog Judah. In a statement posted on their page, they said, "We remain committed to honor this pledge and ensuring the project is complete in a manner that preserve and celebrate Dog Judah's legacy. May God continue to comfort the family during this time of grievance." Do zvataurwa navaMr Marambira vanhu vakati rambai makadaro hanzvadzi dzangu pfuurai mberi nerudo urwu ramakatiratidza kune mwana. Vamwe vakati thank you mukoma, Mwari vakuchengetei and also Bumlow, may God bless you. Vamwe vakati tendwai nedenga, Mwari vakuitirei zvakanaka. Vamwewo vachinyorawo zvakasiyana-siyana vachiti komborerwai vana vangu, Satani anyadziswe, taizvishuvira murambe muchibatsira mai Judah. Ndo mashoko everuzhinji ende tiri pachiitiko ichi mukubatsirwa kuradzikwa kuruda kuitwa Judah. Pane nhau dzinenge dzichitaurikwawo kumba kwavo asi pari kuziviswa kunzi pane makambani akasiyana-siyana anosanganisira EcoSure yati ichasapota coffin transport and tent for Dog Judah. Ende taona zvakare nyaradzo ichi postal Dog Judah kuratidza kuti ine chaichabatsirawo sezvo veruzhinji vemunyika yeZimbabwe vari pakuchema kudai. Ndidzo nhau dzataiya takabata tichikuzivisai maererano nezviri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe, tichingoramba tichiti may his soul rest in peace. Dog Judah arwadzisa ruzhinji rwenyika yese yeZimbabwe. Ndidzo nhau dzataiya takabata pano tichikuzivisai maererano nemashoko eupdate ichibva kuBumlow Construction yakapa kuti Dog Judah